Who's in the building? Where my islanders? I need y'all to run down here. Come on, let me see ya. Come on, Jehovah, say it. Jehovah, you Say it. I trust In you. in you. Say it, y'all. Oh Lord, Jehovah, you I trust. Say it. I trust Show me how to do it, y'all. in you. I believe. Say it. Say it. I believe you. I trust. I trust Come on. in you. Oh, Lord. Oh Lord, Jehovah, you Where y'all at? Come on. Come on. I trust in you. I believe. Say it. I believe You are the God of miracles. you are the God of miracles. You are the God of wonder. You are Zita Jesu, haleluya. Ngati simuke itese tibatirana, haleluya. Daya siri Jesu, wakandiona jani waizondiona. Daya siri Jesu, wakandiona jani waizondiona. Daya siri Jesu, wakandiona jani waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Daya siri Jesu, wakandiona jani waizondiona. Daya siri Jesu, wakandiona jani waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Bose, titi so. Hapana bana. Hapana bana. Hapana bana. Hapana bana. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Hapana waizondiona. Ah, yeah. It's so. Ade. Jesu. Hapana
Jesus, oh yeah. If Jesus, oh yeah. If Jesus, oh yeah. If Jesus, oh yeah. Ai, eu tô dando botar pela Jesus. Ah, tô dando botar pela Jesus. Simota, Simota. Zvifananidzo simudza Baba,
valley and the mountain, Jerusalem is my home. Down the valley and the mountain, Jerusalem, deep, deep down the valley, the valley and the mountain, Jerusalem, deep, deep down the valley, the valley and the mountain, Jerusalem, deep, deep down the valley, valley and the mountain, oh, sweet home, sweet home, oh, sweet home, sweet home, down, down the valley, deep, deep down the valley, oh, sweet home, sweet home, oh, sweet home, sweet home. Hallelujah, church. Sibatsane paim noti chinjika nondirero chinjika nondirero time rinapodza vose vanouya ipapo
hakuna kumbe kwatinoziva, hakuna kumbe kwatichaenda, asi ticharambira tiri pamuri. Ngarikudzwa zita renyu, ngarirumbidzwe zita renyu, tinoramba kuchisimudzira zita renyu nekuti muri mari, tinoramba kuchisimudzira yenyu changamiro. Madero Jesu tunakuomba hai tenda pasimba lenyu hai torabia mauri Yehova tichikukudzai nekukangura kumwe kwatakaona kwakatisimudzira kubva muri Jesu weNazareta hakuna kumwe kwatakaona kwatinopiwa kubve kwenyu Jehova madero hai kuti vakanaka nekuti muri mutsvene tinokutenda madero anosika renyu Jehova marira kusimudzira zita renyu, kuzosimudzira zita renyu, akurari mazita raticharumidza kuzapa zita renyu, akurari mazita ratichakuza kuzapa zita renyu, akurari mazita ratichakuza kuzapa zita renyu, tiri iroko tichakushira zita renyu, we bless your name, Lord. We worship you, Jesus. We glorify your holy name. We glorify your holy name. We worship you, Jesus. We worship you, Hallelujah. Varwere vanopora zvirema zvinofamba mapofu anoona zita renyu ngarikudzwe varwere vanopora zvirema zvinofamba
zita renyu Mwari manheru ano ngarinamazwe, ngaribatswe neutsvene, ngarisimudzirwe, ngariombe pamusoro pemazita ose, nekuti nezita raJesu takaponeswa. Manheru ano tinokuongai Mwari, tinokutendai nokuti muzita raJesu tinowana upenyu. Madekwana ano tinosimudzira zita iri, manheru ano tinopa mwiri kwamuri Mwari, tinokuongai nokuti muri mutsvene, tinokunamatai nokuti hakuna wakaita semi Mwari. Iyemi makagara pachigaro chenyasha, munoonga masikati neusiku nemanheru, munosimudzirwa nengirozi dzedenga, tinokugama pamberi pechigaro chenyu Mwari, tichiti muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene. Esi manheru ano tinokuongai Mwari, tinokuremekedzai Jehovha, zita renyu ngariongwe manheru ano, ribatswe neutsvene, ribatswe neutsvene hwose, muzita nemuropa raJesu. We thank you Jesus, we worship. Amen. Amen. Aiwa Mwari wakanaka veduwe, zuro takasungunura, hanzi mweya wokukwereta unokuita muranda. Ngatingokudzai Jehovha, tiswe panguva ino tifarire Ishe wemadzishe, Mambo wemadzimambo. Hallelujah. Anotigonera. Hallelujah. Aiwa hazvina kuipa kuti tidzokorore zvakare, uchingoyeuka kuti Mwari ane zvikuru zvaakakuitira. Ngatiombererei praise and worship vachigarawo pasi. Aiwa ngatirambe tichivaomberera vanotiitira zvakanaka. Tese takamira, ngatifarirei vafudzi vatakapuwa naJehovha, baba namai vedu, Pastor Jiriji naamai Jiriji, muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. Hanzi vane zviwindi, handiti? Isu wekuVictoria toti vane zvivindi, handiti? Aiwa tinokudai mama nadhedhi, munotiitira zvakanaka. Tiwanawo mukana wokufarira vadzidzi veshoko nevafundisi vatinawo, baba namai Ncuve, mai Sanudi, Miss Mafakaza, tinokudai. Ngativafarire muzita nemuropa raJesu. Amen. Aiwa tingagara hedu pasi. Manheru ano manheru akanaka, tauya kuzoshumirwa, handiti? Ini ndiri kuitirwa zvakanaka muvhiki rino rerevival iri kutungamirwa nemadzimai. Tiri kudzidza zvakawanda. Nguva ino ndoda kufarisa vatungamiriri vese, ndoda kupa chiri muremekedzo rwangu nokuti murikwazise bhodhi rana baba rinotungamirwa naPastor Jiriji. Ngativakwazise muzita nemuropa raJesu. Amen. Toda kutendai nokutipa mukana wokuti madzimai titungamire revival ino. Ndoda kukwazisa wese anonzi leader, ngatikwazisei leader, kubva ku group leader, kubva ku ushering leader, wese anongonzi leader, ngativakwazisei muzita nemuropa raJesu. Amen. Kune vaenzeri musara muzuva ranhasi, kana variko simudzai maoko. Aiwa vaenzi, tokukwazisai muzita nemuropa raJesu. Muzita nemuropa raJesu. Amen. Vaenzi mukadzoka mangwana paSunday service, toda kuzokwazisai the road portway nguva iripo nokuzara kwayo, handiti? Muzita nemuropa raJesu. Amen. Panguva ino regai nditorewo mukana uno kukwazisa murume wandakapuwa naJehovha, baba Masuka,
nemhuri yandakapuwa nayo, vana vatatu, Tadiwa naShe, Tawa naNyasha nataropafadzwa. Ndokwasai musitani muropa raJesu. Amen. Takasumuka. Regai ndisire nguva ino nokuzara kwayo kuna mama vedu. Titende mai masuka vanga vachiticheera zvakanaka muzita raJesu. Haleluya. Manheru anotaitirwa zvakanaka ari manheru ekupedzisira parevival yedu. Tauya kuzonamata, tauya kuzoshumirwa. Tichakamira kudaro, ndoda kuti tingochingamidza zvekare mufundisi vari pano, mama vedu vabva kuKempton Park, Pastor P Munemo. Tivafarire nana mama vauya navo muzita raJesu. Haleluya. Mufundisi tinokudai, maita zvakanaka, mauya kuzotishumira. Zvekare tichakamira kudaro, ndingochingamidzawo murume wandakapuwa naShe. Amen. Mufundisi wangu, murume wangu, ishamwari yangu, ndi prayer warrior wangu, prayer partner yangu, ndi baba vevana vangu muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda, tingatora hedu nzvimbo dzedu tigare pasi muzita raJesu. Pane panotaurwa neshoko raMwari kuti wakaropafadzwa wakatenda shoko rakataurwa kwaari nekuti richazadziswa. Manheru ano kana shoko richinge rataurwa, tenda kuti rigozadziswa muupenyu hwako. Mama vaitaura vachiti let the word be fulfilled in your life, but ndokunge warinzwa ukaritenda muzita raJesu. Haleluya. Mwari ngavatitire zvakanaka, musangano uno uregere kukudarika pasina zvachinja muupenyu hwako. Ndinongoti ndichisiyira nguva inoyi kwavari vauye kuzotora nzvimbo ino yekutishumira muzita raJesu. Haleluya. Tiombere maoko tichivachingamidza vachiuya kuzotora nguva ino. Tirabe tichiombera kusvika vasvika muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda. Rugare kwamuri mapostora. Rugare kune vanotenda. Asa mnambopinda dzemadzibaba here. Haleluya. Vana mai tiriyo here? Tirimo here ana amai? Parevival yedu nhasi Saturday yekupedzisira, usiku hwerevival. Toda kumbofarira Mwari. Ndinana amai vanotambo here pano paRudaport? President worship mboya mbotitsenhurira. Tingombofarira Mwari. Hanzi nhumba yomuonekedzano nai. Usiku hwedu hwokupedzisira watiri kuti nyasha dzaMwari dzakatiringana. Amen. Regai manheru ano tigamuchire mufundisi Jiriji. Vangadai vakanga vachitoshumira pano zvichitoendeka nokuti inzvimbo yavo. But toda kukutendai mufundisi pamwe chete negoverning board yenyu nekutendera kuti ana amai vashumire. Mwari akuropafadzei. Unoziva ndo zvakanakira chechi yedu kuti isusu ana amai tinowaniswa mukana wokushumira. Kuna majohanuko hakubvumidzwe, munhu wemukadzi abvumidzwe kumira pamberi. Saka chechi ino yakanaka. Amen, amen. Nditendereiwo zvakare tigamuchire mama vadai varivo vakanga vachishumira pano. Zvanzi musangano wana amai, irevival yana amai. Mama ndo vaidai vachiparidza pano, but vakandinzwirawo tsitsi kuti ndiuye kuzoshumira. Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka. Mwari wokudenga vakuropafadzei. Unoziva vanhu kana musingazive ka chipo chamunenge makapiwa ka munogona kungozvitorera pasi. Isu nhasi tashumirwa kwatanga tiri uku. She is a powerful woman.
usaite ndinowanzotaura kune vekwedu kuti mukana hauna tsitsi. Kana ukawaniswa mukana wokunzwa izwi raMwari rigamuchire. Mwari akuitirei zvakanaka, akuropafadzei. Mama Mai Masuka, thank you so much for chairing this service. May the good Lord bless you. Pamwechete na baba na amai Mutuasekwa ropafadzwai. Prof and amai ropafadzwai. Gogo Shakata pamwechete na sekuru. But unoziya nyasha dzakanaka, so ungamboti ndigogwera. Unoziya kururama kunochengeta. Auchemberi. Vamwe muri kukurumidza kuchembera nekuda kwezvivi. Mwari akuitirei zvakanaka, akuropafadzei. Tigamuchirewo vafundisi vari pano. We thank you so much, pastors in the house. May the good Lord bless you. Pastor Mfakazi, Mwari akuitirei zvakanaka. Mama Mai Saludi, Mwari akuitirei zvakanaka. Mfundisi Ncube pamwechete na baba. Vanenge vakunzi baba ndiwo baba mfundisi here. Kana kuti pastor na baba mfundisi. Zvinongodaro handitika. But thank you so much for coming. Thank you so much for the support. God richly bless you. Nesitose tauya takakosha pamberi paMwari. You are fearfully and wonderfully made. Thank you very much for coming. And I want to assure you that you are not going back home the same. The Lord is going to speak to your life. The Lord is going to do something in your life. Only what you have to do is accept something from the Lord. And the Lord is going to do it in your life. Hallelujah. Vangani vagadzirira kutambira Jehovha. Vangani vagadzirira kumbofarira Mwari wavo. Mufaro unobatsira muviri kupora. Vanhu vepano mukatadza kutamba mune muchiitira present worship zvakaipa. Because present worship yepano inoimba. Present worship yepano inotamba. Saka ukaona kuti pawakamira pakanyatsokumanikidza suduruka, uende pakafaranuka. Zvikuru sei vana amai, ngatifarire musangano wedu, ngatifarire revival yedu muzita raJesu. Hallelujah. Ndiri meya, ndiri mwana wemhepo, ndinopinda nebandi noda, ndichibuda nebandi noda. Ndiri meya, ndiri mwana wemhepo, ndinopinda nebandi noda, ndichipinda nebandi noda. Meya, oh meya. Chibuda,
maonzo. Naye Mwari ndosetuka ruzivo, hakuna chombo chingandikurira nekuti ndiri mweya. Mwari Baba vangu mweya, neni mwana ndiri mweya. Ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda mweya. Mweya ndinopinda ndichibuda mweya. Amen, amen. Gore rimwe gore ndakabata pamuviri pemwana wangu wokupedzisira. Saka ndadaro ndaendine vakomana tu. Saka uyu wakanga wawe chitatu. Murume wangu anga akatarisira mwana musikana. Akati kurutoya musikana, ndinoyeuka vachinotenga dhishi repingi. Ndokuya nedhishi repingi. Inini ari masikati machena. Ndiri kunamata ndiri mubedroom. Ndakapfugama kuno pambed. Kwakauya maoko aikrosa mubed. Ari maoko asina mutumbi. Akandipa achinditambidza mwana mukomana asina kupfeka. Anetsekana. Ndo vandamunda ndati ndiri kuonera. Vanapepuka hapana chandiri kuona. Kusvinura. Rimwe zuva zvakare, that same vision came to me, and it was daylight. Pandainamata. Pandinosvinura hapana chandinoona. Asi pandanga ndakatsinzinga ndichinamata, aiuya angori maoko akabata mwana mukomana. Baba nekuda mwana musikana. Skanzi endai kusikani. Mwana musikana we. Ndokuenda kusikani. Ndabva kusikani kuya. Sigomana. Ndokuya nchivaudza kuti hanzi mwana mukomana. Hanzi Patanganga ari mukomana. Mwari vakatipa mwana mukomana. Takamira kudai. Skani zvainoita. Inoona zvisingaonekwe nevanhu. Ine makamera anonopinda pasingaonekwe neziso remunhu. Manheru ano takamira kudai. Ndoda kuti skani yamweya mutsvene imbokuvheneka. Imboona zviri muupenyu hwako. Bhaibheri shoko ramunoziva zvese zviri mubhaibheri. Hakuna chitsva pasi pezuva. Zvese zvinoitwa munyika zvinotokopwa mubhaibheri. Bhaibheri rinotaura kuti Rebheka wakabata pamuiri. Abata pamuiri akanga asina rugare. Mudumbu maikikwa so. Muchikikwa muine fight. Ndokuenda paskani yamweya mutsvene. Bhaibheri rinoti Rebheka akaenda akanobvunza Mwari. Akanoti Mwari, kana zvose zviri right, chii chiri kuitika? Zvikanzi wakatakura ndudzi mbiri.
haana kunzi wakatakura matwins, haana kunzi wakatakura vana vaviri, ndudzi mbiri. Ndine vanhu here manhero anasa. Ndoda umboti panguva ino ndangokupa 2 minutes. Umboti Mwari wamasimba ose ndauya pasikami. Chimbotarisai nezveupenyu hwangu. She inquired from the Lord. Wakaenda akabvunza Mwari. Akati sei izvi zviri kuitika? Nauti mumwe munhu ambobvunza Mwari kuti sei izvi zviri kuitika kumba kwedu? Sei izvi zviri kuitika muupenyu hwangu? Sei. Jehovha une mhinduro manhero anasa. Ende mhinduro yako yaJehovha ichakusunungura. Enda pamberi paMwari utange kunamata. Utange kunamata. Mweya Mutsvene ngaavheneke. Pane zvimwe zvinhu zvaunenge uchingonzwa so kuti hazvizi right. Handisi kunyatsonzwa kuti zvii, but pane chisiri right. Mweya Mutsvene ngaakuvheneke. Mweya Mutsvene ngaakuratidze. Mweya Mutsvene ngaakubatise manhero anhasi. Haana kuramba akanyarara, haana kuramba achiti chero zvazvaita, asi Bhaibheri rangu rinoti wakabvunza Jehovha nezita raJesu weNazareta. Chimbowana nguva yekutaura nemusharukwa nekuda kweupenyu hwako kuti sei Mwari we, nezita raJesu weNazareta. Yakatarabakashika mandarabababashatarabakasika. Manhero ano manhero yekupedzisira erivival yedu. Handidi kuti revival ipere ndisina kubata changu. Ndinoramba nezita raJesu. Sei zvakadai zviri kuitika muushumiri hwangu? Sei zvakadai zviri kuitika mumarriage yangu? Sei zvakadai zviri kuitika mubizinesi rangu? Mwari ndirangarire nezita raJesu, neropa raJesu weNazareta. Yakandarabakahaya ribakashatarabakahaya muzita raJesu weNazareta. Chimboenda pasikani ya Mweya Mutsvene. Chimboenda pasikani ya Mweya Mutsvene. Chimboenda pasikani ya Mweya Mutsvene muzita raJesu neropa raJesu weNazareta. Reketeterebeke sandarabakahaya rikandarabakashiandarabakaudza. Mweya Mutsvene iva in control. Mweya Mutsvene munoziya zvakavanzika. Mweya Mutsvene nezita raJesu neropa raJesu weNazareta. Yeteterebeke shika in the name of Jesus. Muzita raJesu neropa raJesu weNazareta. Thank you, Jesus. Ngatichirire Jesu maoko. Tichitora nzvimbo dzedu muuvapo hwaMwari. Nditendereiwo manheru ano ndigamuchire hama dzandauya nadzo. Nditendereiwo ndigamuchire mai Mungototo. Mwari akuitirei zvakanaka. Just wave your hand. Sumukai mungosumudza ruoko rwenyu. Mwari wokudenga akuropafadzei. Ndigamuchirewo mai Bhunu. Mwari wamasimba ose vakuitirei zvakanaka. Tigamuchirewo mai Pafiwa. Mwari wamasimba ose vakuitirei zvakanaka. Ndigamuchirewo mai Mandishona vakandakamira navo kuno. Mwari wokudenga akuitirei zvakanaka muzita raJesu weNazareta. Amen. Anofamba nemuprofita anowana mugove wechiprofita. Mwari ngaakupei mugove iwoyo muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Vangani vagadzirira kunzwa shoko raMwari? Tiri kutenda kuti Mwari wamasimba ose vari kuburitsa good news panzvimbo ino.
tiri kutenda Mwari wamasimba ose kuti vari kutiitira zvakanaka, vari kuitirwa zvakanaka chete. Haleluya! Daira amen anopowa Satani nemadhimoni ake muzita raJesu. Haleluya! Amen. Ndinokumbirawo muverengi wangu uya kuti auye andiverengere shoko raMwari from the book of Ruth chapter number 2 tibvire nayo verse number 13. Isu tose tisumuke nesoka dzedu tichiremekedza izwi raMwari. Ruth chapter number 2 verse 13. Then she said, "Let me find favor in thy sight, my Lord, for that thou hast comforted me, and for that thou hast spoken friendly unto thine handmaid, though I be not like unto one of thine maidens." And Boaz said unto her, "At mealtime come thou hither, and eat of the bread, and dip thy morsel in the vinegar. And she sat beside the reapers, and he reached her parched corn, and she did eat, and was sufficed and left. And when she was risen up to glean, Boaz commanded his young men, saying, "Let her glean even among the sheaves, and reproach her not. And let fall also some of the handfuls of pebbles for her, and leave them, that she may glean them, and rebuke her not." So she gleaned in the field until even, and beat out that she had gleaned, and it was about an ephah of barley. And she took it up and went into the city. And her mother-in-law saw what she had gleaned, and she brought forth and gave to her that she had reserved after she was sufficed. Continue. He which testifieth these things saith, "Surely I come quickly." Amen. Even so, come, Lord Jesus. Sorry, let me read here. You are now reading the book of Revelation. Let me just read here. Verse number 19, it says, "Your mother-in-law said to her, Where have you gleaned today, and where have you worked? Blessed be he who did the knowledge of you." She shone her mother-in-law with whom she had worked, and said, "The man's name with whom I worked today is Boaz." Naomi said to her daughter-in-law, "Blessed be ye of Yahweh, who has not left off his kindness to the living and to the dead." Naomi said to her, "The man is a close relative to us, one of our near kinsmen." Ruth the Moabitess said, "Yes, he said to me, you shall keep fast by my young men until they have ended all my harvest." Naomi said to Ruth, her daughter-in-law, "It is good, my daughter, that you go out with these maidens, and that they not meet you in any other field." So she kept fast by the maidens of Boaz to glean to the end of barley harvest, of wheat harvest, and she lived with her mother-in-law. Let's go again to our theme scripture, which is coming from the book of Luke, chapter number 4. Luke chapter number 4. I will read verse 19 only. "And to proclaim the acceptable year of the Lord." Amen. Some versions they say, "And to proclaim the favor
of the Lord. Amen. Can we close our eyes and I will pray? Father, in the mighty name of Jesus of Nazareth, we thank you, we honor you. We are gathered here in your name, and we know you are with us. For you said in your word, where 2 or 3 are gathered in my name, I will be there. Father, we thank you for your presence. Father, we glorify your name. You know each and every one of us in this house. In the name of Jesus of Nazareth, as I stand before your holy people, I pray, oh God, that you may speak through me to your people. In the mighty name of Jesus of Nazareth. Rakashatarabakahaya. Baba, nyasha dzenyu ngadziburukire pamazuva ranhasi. Ndibatsirei kududzira izwi renyu mweya mutsvene. Nezita raJesu neropa raJesu. Ndirege kutaura zvangu asi nditaure zvenyu. Nyasha dziwanzwe nokuti muri mutsvene. Muzita raJesu neropa raJesu. Kereke iti amen. God bless you. We may take our seats in the presence of God. Amen. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. God is good. Hallelujah. Tinoda kutenda Mwari kuti Mwari vatiwanira zvakare mumwe mukana wekushumira evhangeri. Wandiri kutenda kuti Mwari vari kuzotaura kuupenyu hwedu uye vari kuzotinzwira tsitsi muzita raJesu. Amen. Tonight I will be speaking about favor. The favor of God. The favor inounzwa naMwari wamasimba ose. Unoziya kana favor yaMwari yakuburuka pamusoro pako, sometimes you don't have to put any effort. Zvinhu zvinotongouya chikonzero Mwari vakurangarira. Hallelujah. Amen na amen. Bhuku rataverengesa raRuth rinozikanwa nevanhu vazhinji. Vanhu vazhinji vakariparidza, but manheru ano pandiri kuparidza ndoda kuti Mwari vaite chimwe chinhu. Favor yakanga yakanzwirwa Ruth ngaiburukire pamusoro poupenyu hwako. Ngaiuye nezita raJesu neropa raJesu. Hallelujah. Amen na amen. Let this favor come upon you. Kana paine chinhu chinorwadza kurarama munyama wakaipa, munyama hausi right. Amen na amen. Favor ndicho chinhu chakanaka kuti chikuraramise muzita raJesu. Hallelujah. Allow me to welcome Bishop T, all the way from Divine Presence Sanctuary. Muzita raJesu eNazareta. Hallelujah. Nditenderewo ndigamuchire vavauya navo. Ndaka-instructwa. Scans, ma'am. Please, can you hear me? Musandisumudze. Saka regai tingoti vavauya navo kuremekedza marights evanhu nai. Vavauya navo kwamuri ikoko, Mwari ngaakuitirei zvakanaka. Ndiri amai vanoteerera. Hanzi zvekusumudzwa handidi, zvekukwaziswa. Saka mufundisi munemo nevamauya navo tinokugamuchirai nedelegation yenyu. God bless you. Amen. I am speaking about the favor of God. When favor comes upon you, it opens doors in your life. When favor comes upon you, it qualifies you where you are not supposed to qualify. Favor ikauya inoita kuti zvimwe zvisingafanire kuti ugamuchire uzvigamuchire. Manheru anhasi nezita raJesu pane mumwe munhu ari kufanira kuwanirwa favor. Pane mumwe munhu ari kufanira kuloketwa nenyasha dzaMwari. Hausare uri pauri.
Amen, amen. Munguva dzino dzevaZimbabweans vachichema nekuti hatina mapemiti, but kune vamwe vachaitirwa favor vanongomawana so. Hallelujah. Ndinowirirana naSG naCG Consular General. Tinoshamwaridzana. So gore rono richingono titange munana February macho. We always call each other sister. My sister, I'm looking for a maid. I'm looking for a helper. Mira ndikutsvagira. Ndokumutsvagira munhu aizonomubatsira kumba kwake. Angari zvake maid. Asinawo zvake kana mapepa ekuti angawane permit. Pane favor inoita kuti zvawakasafanira kuwana uzviwane. Achisvika ikoko akusenzera vanhu vakuru vakamiririra Zimbabwe. Hazviite kuti asande asina mapepa akakwana. Varume hama, nditendei manheru anhasi kuti pane favor. Ndikumunzwa Mwari uyu. Amen, amen. Apinda kuenda kuimba yaConsular General. Paanongosvika chete chakutanga kugadziriswa mapepa. Usatye ramangwana kana favor iri pamusoro pako. Nyasha dzinozviita. Pane madhoo anovhurwa. Nditenderei varume hama kukuudzai kuti kana favor yauya pamusoro pako, hazvinei kuti uri mutorwa, hazvinei kuti uri mukwerekwere, hazvinei kuti hauna mapepa. Favor. Mumwe ngaadanidzire kuti favor ngaiuye kuupenyu hwangu, ngaiuye kuvana vangu, ngaiuye kumba kwangu, ngaiuye nezita raJesu. Favor inoita zvinoshamisa. Amen, amen. Ndine mwana wasisi wangu second born yemba medu, mai vake vakashaika. Patakauya kuna akatitevera, tikatanga kugara naye. Ndikambomutuka ndikati endawo pazvikona unomirawo uchiita sezvinoita vamwe wane basa. Varume hama, chinhu chinonzi favor hachizi chekudherera. Chinhu chinonzi favor chine simba, chinoshandura upenyu. Akangotanga kunoshanda kune mumwe murungu aiita zvegardening services. Ndokutotanga kushanda ari driver ikoko. Ari driver ikoko achishanda. Nyasha ndokuburuka. Zvikanzi ndakukupa kambani yese zvese nemotokari. Motokari yake yokutanga muno muSouth Africa akaipiwa nemurungu waaishandira. Malonu mowa chii zvese wapiwa. Pane chinhu chinonzi favor chinoita kuti usumuke. Iye manheru anhasi favor ngaikulokete. Favor ngaive pamusoro pako. Taura kwatiri kuita pana. Izvozvi matauriro atiri kuita. Fundisi ndo vaitondiudza chiti ndaenda kubasa kwaTeri, nyasha dzakaburuka pamusoro pake dzinotyisa. Ane matipa mangani matipa 6 asi akauya asina chainacho. Favor inozarura madhoo. Favor inokubatisa zvausina kufanira kubata. Ipo panapa usatarisire munhu ana mweya mutsvene pasi. Usatarisire vamwe vanhu pasi. Hauziye chaakatakurana nacho. Kudenga kuna Mwari, kudenga kuna Jehovha. Vanorangarira vanhu vavo,
vamwe tunherera twana Esther tunoita senge tunherera, but akatakura favor. Muri kumuona senherera, but haasi nherera, ndi queen. Vanhu vamuri kuona vane zvavakaputirwa nazvo zvamusingaoni, zvokuti rimwe zopa zvichaputunurwa muchashamisika. Favor ngaiuye pamusoro pako, favor ngaiuye pamusoro pako nezita raJesu weNazareta. Jesu pana ari kudawo here favor manhera anasi, favor in your ministry. Unoziva favor ikaburuka muushumiriso unosiyana nevamwe vashumiri. Ngaiuye pamusoro pako, toramba ushumiri hwakatsikirirwa. Baba favor ngaiuye paushumiri hwangu. Jesus Christ. Kana favor yauya so, hazvina basa kuti wakaita sei, hazvina basa kuti vanhu vanotaura nezvako zvekuti chi, but kana favor yauya inokuzarurira madho. Kana favor yauya inokuelevheta. Kana favor yauya unopiwa zita guru. Vamwe vane madigiri vachinzi hamukwane pakuti muwane mapemiti, asi kamusikana kanoshanda mumba kane favor yaMwari, pfacha kawana pemiti, ndo zvinoita nyasha kusumudzira zvakazvidzika. My God, in the name of Jesus of Nazareth, ndinomunzwa Mwari uyo mugore rashe rakanaka kuti pane mumwe ari kurangarirwa kupiwa favor. Zvazvinzi zvinoitika, kune vanotenda zvinoitika, kune vamwe vachawanirwa nyasha dzekungopiwa mastendi usina kana kumbobhadhara nenyasha idzodzidze. Kudenga kuna Mwari vanozviita, wakasizvinzwa ukafunga kuti kune vamwe vanhu vanozviitirwa, kune vanoitirwa vane favor. Hallelujah. Amen na amen. Taverengesa kubhuku raRuth ratinoziva chose, rine mukadzi anonyorwa kunzi, bhuku racho rinotonyorwa mukadzi kunzi Ruth, but Ruth was not an Israelite. Ruth was a Moabite. Akanga asingatodiwe kurudzi rwane rwamaMoab, but bhuku rakunyorwa kunzi Ruth. Rakadii kunyorwa kunzi Naomi nokuti ndiye muIsraelite. Aiwa. Favor kana yaburuka, vanhu vanoita mabusiness munyika yevatorwa achibudirira. Amen. Rakadii kunyorwa kunzi bhuku raBoaz, because Boaz anga ari tapulandika, anga ari mbinga kutaura kwemazuva, aive netunhu twake. Rakadii kunyorwa kunzi bhuku raBoaz, but rinonyorwa kunzi bhuku raRuth kaMoabite. Ndinoda kukuudza manhera anhasi, favor pfacha kumba kwenyu, favor pfacha paupenyu hwako. Kana favor yauya mumusha makaroorwa, vanhu zvonzi ndiani angaitwa sabhuku, vanhu vakati ndini, chikanzi aiwa maiguru mayaka sabhuku, first born yangu inonzi aka, ndisu wacho kaisusu. Kwata nechimwe chino, asi nenyasha tinonotonga ikoko. Amen. Varidzi vemazita varipo ana amunemo, isu vatorwa topinda, tisu masabhuku pamhondoro takudzitonga nyaya, tichigarisa vanhu pamatare. Hauna kuiverenga here nyaya yaDhibhora iwewe? Varume vaitoramba kuenda kuhondo, vakati tikaenda tiri tega tinonokundwa, tinoda kuenda nemukadzi anonzi Dhibhora, nokuti Dhibhora ane favor, anohwina nefavor. Dhibhora ana Mwari. My God, pamusoro yana baba ndakutendai mauya kurevival yana amai, but nditendereiwo ndimbofamba zvishoma pamusoro pana amai vari muno.
ndaramba naamai vanozvitarisira pasi, ndaramba naamai vanozvinzwira tsitsi. Iko zvino hakuchisina chichatyisa. Mazuva atakakura isusu ndo painzi mabasa echirume, mabasa echikadzi. Ezvino uri mukadzi unogona kudhiraivha ndege. Ichovhe kana Mwari vakupa nyasha dzacho. Ezvino uri mukadzi unenge uri pakati pevarume, uri injiniya. Ana amai we muriko heroko, muriyo here vana amai. Mwaka wemudzimai wakusumuka kana tikanamata ana amai zvinoita. Pamusoro yana baba, ndisingakuzvidzei zvangu, ndisingakuzvidzei vana baba, but wakambonzwa mubhaibheri murume akanamata kudarika mukadzi. Tinozotaurirana kana timakuvhurirana mabhuku taikoko, but pari naso vanhu vainamata vachitsanya vakadzi. Isuwo zvedu ngozvitarisira pasi, kungozvinzwira tsitsi. Ezvino madzimai ari kurova magonyeti from South Africa to DRC. Handisi kuti ita murume ndatiita mukadzi, asi uchiziya pako pekumira. Mwari wenyasha achitibatsira. I am speaking about favor. Favor inoshandura zvino, favor inogonesa. Ruth muMoabite, bhuku kutonyorwa kunzira Ruth. Nekuti Boaz aive nembirika yekuwana mari. Nanhasi unonzwa zvonzi anonga achida kunamatirwa zvanzi, ingondinamatira iwo ndiwane Boaz wangu. Kana monamata kuti ndiwane murume, ngava ari Boaz. Chireva ndiruda murume ane mari, akapfuma, ane tunhu twake. But Boaz akapfuma kudaro, aine tunhu twake kudaro, ari muIsraelite, haana bhuku raainaro. Haana bhuku ndera Ruth. Nhasi tiri kuparidza Ruth. Ndinana Ruth here muno. Vakauya vachingonzwa Ruth muMoabite. Sumuka Ruth. Amen, amen. Ana Esther tunherera. Bhuku ndera Esther. Harizire murume. Saka ndaramba vakadzi vanozvitarisira pasi. Amen, amen. Kana usingagone chikoro, hauzi udofo, une zvakowo zvaunogona, bika makeke, sona. Ungabva washayawo nechaunogona. Kana watadza zvese tamba nevana. Kutamba nevana kunobhadhara. Kokukreshi chii kutamba nevana? Tamba nevana uwanewo kamari kako, uitewo tunhu twako. Amen na amen. Svikanzi kwaIsraeri kwakaitika nzara. Kwaitika nzara kudaro, vakati regaiwo tiende kunyika yatanzwa kuti kuri kudyiwa, yatanzwa kuti kune chingwa, yatanzwa kuti kuri kuraramwa zviri nani. Ndozvakaitawo vamwe kapa vakanzwa kuti Zimbabwe hakuchaita, vakati regai tiende kuSouth Africa. Zvinomboipa uziri watanga nazvo. Zvirimo mubhaibheri. Vasvika ikoko, asvika Naomi nemukadzi nemurume wake nevana vake vaviri. Vakati vangogara nguva diki diki, murume ndokufa, vana vaviri ndokufa, ndokusara ane vashirikadzi nhatu. Iye amwene nevaroora vairi. Ndokunzwa zvakare kuti kwaIsraeri Mwari varangarira, kwaane maguta. Zvikanzi ngatidzokere. Zviri nani ndidzokere kumusha kwangu. Kudzokera. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akaonekana nevaroora vake,
akati ndaakudzokera imi michiendayo kudzimba dzevabereki venyu. Ndobva opa musveta ndobva adzokera. Ruth akati ina handidzokere, ndinoenda nemi, vanhu venyu vachava vanhu vangu naMwari wenyu achava Mwari wangu, handikusiyei, ndinoenda nemi. Unoziva ukaita zvakanaka muupenyu, you attract favor in your life. Vamwe venyu munonzvengwa nefavor nekuda kwezvakaipa zvamunorarama muchiita. Bhaibheri shoko raMwari rinoti akaramba kudzokera. Vakaita rwendo rwokuenda kwaIsraeri. Vachisvika kwaIsraeri akangoti ati gare gare. Mangwana akati regai ndiende ndinonhongeredza. Chikonzero vakasvika nguva yekukohwa. Akati ndinonhongeredza kwaIsraeri. Kana vanhu vachikohwa havakohwe zvekupedzeredza, havakohwe zvekuti vanokohwa vasingasiyire tumwe. Vanoti kana vokohwa vanosiyirira tumwe kuitira nherera neshirikadzi kuti dzigozowanawo zvekudya. Saka Ruthi wakatobuda mumba achitoziva kuti ndichatonowana something. Ndokuenda ndokutanga kunhonga. Sezvineiwo wakangonangana nemunda waBhoazi. Achisvika mumunda waBhoazi kunhonga. Ndopane nyaya ipapo. Ngoitirwa favor so. Amen na amen. Vanhu vese vakumuona. Zvikanzi anomborani kwa kamsikana. Zvikanzi ndiye uya akauya naNaomi. Akauya naNaomi kubva kwaMoabhu. Apa Moabhu naIsraeri vanga vakamakana. Vanga vasingatowirirani. Paitori nemhiko yokunzi hakuna muMoabhite anosvika paungano yaIsraeri. Nokuti maMoabhite vakatiitira zvakaipa panguva yataibva Ijipita. Takavakumbira kuti tinokumbirawo kudarika napo vakaramba. Saka garaji racho karanga rakatopinga. Noziva pane vamwe vanhu vakatakura magaraji so. Engoti mhuri yekwakati neyekwakati hatitowirirani. Vakamboitira baba vangu zvakati. Amen na amen. But pane rudzi rwakubhureka garaji. Ruvengo urwu. Mukaha wakaiswa. Vakutoona kuti apa Ruth akutonzi kana maakunhonga nhongai. Kana wakudawo mvura hauchaenda kunochera, unongonwawo iri kumwa vakomana ava. Palunch time uya tidye pamwe chete. Favor yasvika pana Ruth. Favor kana ichinge yauya zvekunzi hausvike pasi paungano yaIsraeri zvinoparara. Favor inodambura mirayiro. Am I talking to somebody this morning? Manhero. Mukanzwa ndikati this morning, imunongoti this evening. Amen, amen. Manhero ano pane favor iri kufanira kumukira mukati muupenyu hwako. Hanzi to proclaim the year of the Lord's favor. Rwendo rwuno igore renyasha, igore refavor. Hakuna anofamba akatakura nechituko, hakuna unofamba akatakurana nemunyama. Chikonzero igore refavor. Pausingabvumidzwe kupinda wakuzopinda nekuda kwefavor yawakatakurana nayo. Vaikuramba vachakuda nekuda kwefavor yawakatakurana nayo. Tonight I want to make declarations upon somebody's life. Kuti kubva nhasi nezita raJesu wakatakurana nefavor. Ropa rako ngaridayire favor yaMwari. Mapapa ako ngazvinzwe kuti une favor yaMwari. Nepaunosvika ngavazvinzwe kuti une favor.
unoziva chinhu chinonzi munyama hachina kumira mushe, hachina kumira mushe. Kune vamwe vanongodaidzwa mumaoffices vachingopiwa maincrement chinyararire. Musazoudzwe, musazoudze vamwe, musazodai, musazodai. Ava mai mandishona vane favor, vane favor, vanoshanda kwavanoshanda. Saka position yavakapiwa ndobva maSouth Africans ava akuvamukira zvikanzi hazviite kuti position yakadai itorwe nemuZimbabwe, hazviite ndobva vavamukira. Ngodedzwa nabhosi zvikanzi aiwa nyarara chigara uri ipapo, asi salary yako nezvese ndezveposition yako. Kungonyaradza vanotaura. Kana favor yauya hakuna anogona kuimisa. Pandiri kutaura maexample aya zvione Mwari vachikuitira favor. Amen, amen. Favor kana yauya inokuigira zvekuti hapana anogona kumira achirwisana newe. Ndati nhasi takurana nefavor. Madocuments ako ngava akafeverwa. Pese paunoendesa maCV yako ngaende aine favor. Chero ukasvika maCV mamwe aine mazisi akanyorwa zvinokosha, iwe yako ine favor yaMwari, nongonzwa zvichinzi uyu. Hallelujah. Amen na amen. May the favor of God locate you. May the favor of God go before you. In the mighty name of Jesus of Nazareth. Bible shoko raMwari rinoti Esther aenda kune vamwe vasikana vakanga vachikombita kuti vave makwini. Hanzi achingosvika chete vakanga vachichengeta vasikana vakamufarira, akawanirwa favor. Hanzi akabva apiwa, akutanga kupiwa zvekugezesa, zvekuzora kuti anake. When the favor of God comes upon you, you don't need to put effort. And Noah found favor in the eyes of the Lord. Panoparara vamwe hausi kuzoparara nokuti Mwari vari kuzokufevhera, Mwari vari kuzokuchengeta. Favor yakaburukira pana Ruthiso ndokutotanga kungoona akutogamuchirwa. Zvikanzi iye zvino hauchaita zvekunhongedzera zvasaririra. Aiwa, chitoenda pane zvakaunganidzwa utore zvaunoda. Rwendo rwuno tinoda kunotora zvatinoda pane zvakaunganidzwa. Pfuma yevasakarurama yakagadzirirwa vakarurama. Favor iri kungouya zvausina kumboisira effort, chingonhonga richirega kutsvaga kuti chasiyirirwa papi. Apa kana uri kunhongeredza unenge uchiti ukambowana pano wombofamba wawana pase pasina wonochiwanira. But iko zvino nekuda kwefavor akunzi chingotora pane zvakaunganidzwa. There is no effort yauchaisa. Mwari ngavatinzwire tsitsi, vatiwanire favor, vatiitire nyasha. Chese chaunobata nemaoko ako ngachiendeke. Chese chaunoronga nekuda kwefavor ngachibudirire. Hallelujah. Amen na amen. Favor kana ichinge yauya vamwe vese vachimiswa nemapurisa iwe nongonzi pfuura. Hazvinei kuti muri kudhiraivha yakaita sei, iri kuburitsa hutsi zvakaita sei, but just because mune favor yaMwari munongonzi pfuurai. Amen, amen. Let the favor of God locate you tonight, not tomorrow. In the name of Jesus of Nazareth. Noziva kuti kune vamwe vanhu vane munyama wokuti paanongofamba muJoburg chete atosungwa. Anotogara akagadzirira kepasaidi keplan. Ani muno munongonzi make a plan.
anobuda chete atosungwa. Tiri kuramba mweya iwoyo. Favor ngaiburukire pauri. Njengeswa pane zvakaipa nekuda kwefavor yawakatakurana nayo. This year it's your year. It's your year of good news. Favor ngaimboburukirewo kubasa kwako. Ungopiwawo increment yausati wambopiwa percentage inoshamisa nekuda kwefavor. Hallelujah. Unaziya ukasatenda shoko raMwari ukava nedoubt, unozviona asi usingazvidyi, unozvinzwa zvichitaurwa nevamwewo usingazvioni. Saka Mwari ngavakubatsire kuti utende shoko raMwari. Favor so yekungoti uchinyora maexams mweya mutsvene anongokutungamirira kuverenga zvese zviri papepa kunge uri kurionera asi usingarionere. Chikonzero une favor yaMwari. May the favor of God be upon you. Ramba kuva mhuri yakatukwa. Rarama munyasha dzaMwari dzokuti zvese paunosvika vanhu vese vanokugamuchira, vanhu vese vanokuda. Do you know kuti kune vanhu vasingatongogamuchirike? Whether agona kana kuti atadza haatogamuchirike. Ngazvipere nezita raJesu. May the favor of God be upon you. Hallelujah. Noshaona noziya mumwe munyama ainyare chokwadi. Nokuteera nemuchechi kuti unoshayawo kana nemumwe chete anokumhoresa. Ukangoti unomira pane vamwe vanhu vese votopararira. Satani akaipa moyo. Aizva ndiri kukuudzai zvinoitika. Ukati unomhoresa munhu unonzwa mirai ndiri kuuya manje atoenda. Hallelujah. You need the favor of God. You need the favor of God. Favor was upon Ruth. Amen, amen. Ukazoverenga kushoko raMwari in the book of Matthew, anotovapo pagenealogy yaJesu. But asingafanire kuti apinde mugenealogy yaJesu. Anopinda mugenealogy yaJesu zvenyasha. Pane mumwe wandauya kuzoprofita manhero anhasi kuti pinda zvenyasha. Pinda zvenyasha. Hatipinde zviri obvious, tinopinda zvenyasha. Amen na amen. Chimbobatawo zvinhu zvenyasha nesimba rako zvakaramba, but rwendo rwunozvibate zvenyasha. Chimboita zvinokatyamadza nyika, zvinodengeresa nyika nekuda kwenyasha. Zenyasha kana dzasvika so dzinoita kuti nyika iite earthquake. Vanhu vese vanoshamisika kuti wabuda sei, wapinda sei, azvibata sei, apinda sei mugauni, agara sei nemurume anga achimurova, agara sei nemurume anoshusha kudaro. Nyasha dzinozviita kuti mumba menyu muve nerugare. May the favor of God be in your marriage in Jesus' mighty name. Unzima ningika azvirevo kuti zvinhu zvakanaka. Iyo chechi yedu isenge kwedu handizivo kwenyu. Munhu akada zvake ungoti ndoda kukwazisa chairman wekumba kwedu. Ndigomukwazisa agotaura zvese agodi, but kumba kwacho kusingagariki. Saka zviri kunze hazvizirizvo zviri mukati. But takutaura favor yokuti zviri kunze nemukati zvinova zvakafanana nekuda kwenyasha dzaMwari nezita raJesu vanorarama. Amen na amen. Pasina nyasha hapana kwatinoenda. Tinoraramiswa nenyasha, tinokudziswa nenyasha.
ruremekedzo runouya muupenyu hwedu nenyasha. Haleluya. Indakamira panapa ndine nyasha dzangu. Pastor Munemo vakamboti vakamboparidza weeks ago zvikanzi ita ndine nyasha dzangu. Munhu ane nyasha dzake, munhu ane favor yake. Aiwazve ini bandiri panapa muKempton Park nditori deputy kuPastors and Police Forum. Kumapurisa kana nchida kuti madocuments angu asatisfyiwe hazvindinetsi, kana nchida police clearance hazvindinetsi. Favor munyika ino pamunotiza vapurisa isu hativatize, tinenge tiri shamwari dzavo. Rimwe zuva mapurisa akauya kuchechi kwedu, they usually come to our church vachiita meetings avo. Saka pavakauya ndikati kuna Brian ano security wepachechi, ndikati kana vakubuda kuti kuna brigadier vauye kuoffice kwangu. Une favor yaMwari. Amen, amen. Mukana hauna tsitsi, kana chinzvimbo chacho ndichinacho, ndinotofanira kuchishandisa. Nekuti panga pa brigadier mumwe anga aripo anga abviswa. Saka uya anga munyowani. Ndobva ndakutaura naye ndemva auya kuoffice kwangu ndikati andati tizivane. Makauya rini zvikanzi pastor ndakatouya ndatoone 3 months. Ndikati all right, Mwari akuitirei zvakanaka. Panguva yeCovid paya pataichibvumidzwa vanhu 50-50 kupinda muchechi, vanhu vakaona mapurisa asvika, makuseni service ichitanga kuma8 asvika, vanhu vakatanga kumhanya kuda kugadzirisa vasingazive kuti havana kuyazotarisa kana anything. Vauya zvavo kuzofellowshipa nemumwe wavo, vanotouya kuchechi tichivaparidzira. Let the favor of God be upon you. Zvinzvimbo hazvisi zvekuramba kuti ukanzi tiri kudawo maasha iwo ramba wakaisa. Kana zvikanzi izvoni pari kudiwa mukuru wedheko, ndiani angaite imva wati ini. Kana ukashaya nokuvhotera zvivhotere. Amen, amen. Pandakawana position ino yaifana kuenda namufundisi ka. Mufundisi akati ini naye I've got a lot, I'm busy. Ndikati ndiripo. Ndakazvimirira ndiri ndega. Ndiripo. Ivavo pazvinzvimbo. Tongawo. Kwete zvekungoramba zvinzvimbo. Imo muchechi macho unozikanwa sei? Kana uri munhu wokungogara kumashure, iyo favor yacho inokusvikira sei? Kana usina chaunoita. Dai Ruthi akaramba ari kuMoabhi, aisawana favor, aisapinda mugenealogy yaJesu. Wonekerawo, shandawo, shenawo, mirawo, zikanwawo. Imboendo kuna mfundisi mandiziya. Vakati hamuna mandikanganwa kuti mundiziyeka sarai muchinwa koko yangu. Hallelujah. Unopinda pasangano 3 years hauna kana panzvimbo 1 yaunozikanwa uri. Favor inoattracta. It is something so that the favor of God may locate you. Nonzvachinzi vafundisi vanoda vanhu vane mari. Vanoda vakadai. Ndotaura hangu. Kochakaipa chi? Kana vanhu vane mari varivo vanodiwa. Ita yako. Kana vanhu vanoshanda muchechi varivo vanodiwa, shandawo.
kana zvichiuya nenzira ipi neipi, tanga kuitawo izvozvo. Haleluya. Pakupera kwemusangano uno, tsvagawo department raunopinda, ushandire Mwari uri, uzikanwewo kunzi uripo. Mirawo pa prayer center pano. Unoziya kubva zuva rakakisa opa nawo amwene vake, ndo pakaperera nyaya yake. Hatina kuzombonzwa nezvake. Tiri kuda vanhu vanotanga kuenderera mberi, vanoita zvakanaka, zvinoattracta favor in their lives. May the favor of God be upon you. Nyasha ngadziwanzwe. Hallelujah. Unoziya here kuti vamwe vanhu vakaurayiwa naSatani pfungwa. But iwewe wega sokungoti inini. Kungotanga kungoshanda muimba yaMwari. Kungotanga kungoonawo kuti pane nidi pandingamira ndepapi. Wotanga kumirawo ipapo. Favor inokuwana. Vasikana muripo here apa. Amen na amen. Ukamira pabasa raMwari unowana mukomana. Unotoroorwa masikati machena. Vanhu vari ngori panyaya zvavo vachingotaura. Inini nofunga baba ndakura zvokuti ndakuda musikana ndoda ari stable. Nzi wakamboona nhingi here? Nechikonzero chokuti anenge achimira pabasa raMwari. Wana paunomira. Favor ngaiuye kuupenyu hwako. Kana uri kubasa, shanda usinganyozere. Shanda zveexcellence. Zvinoita kuti Murungu akufevhere. Rega kuita sevamwe vese. Be outstanding so that the favor of God may locate you. Singazikamwe kana nani. Administrator ngatange kutaura kuti iri zita iri. Kwete rinobhadhara chegumi chakawanda. Chishoma chaunobhadhara zita iri riri faithful. Every time zita iri. Mwedzi nemwedzi zita iri. Unoziya kuti pana vamwe vanhu vari kupa vasingaite kuti vamwe vanhu unoshayisa vamwe vanhu hope vachikunyengeterera nekuda kwezvakanaka zvaunoita. Hanzi takanzwa kuti akaitira vamwene vake zvakanaka. Ndiye wakuuya naNaomi. Ndinombozvifunga zvangu pamwe Naomi wanga wachembera asisagone kutakura mabhege. Rutha akati ndikavasiya vachienda vega. Kwavakada mvura ndiani anovacherera. Kwakana vaneta ndiani anovaitira zvakanaka. Regai ndiende navo. Guhu rezvakanaka rakaattracta favor. What good are you doing? Vasandere kungotaura makuhwa. Ana Ruben Bar. Where it happens, I will be there. Zvikaitika mutown urimo. Zvikaitika kumukuku urimo. Zvikaitika kumasuburb uriko. Where it happens, I will be there. Ibva ikoko nezita raJesu. Do what is good. And the favor of God is going to locate you. Hallelujah. How many are saying, Lord, favor me tonight. Favor my family. Unoziya kana muri yafavor so mumba munongova nerugare. Munga munongova nepeace. Nyasha dzinongoburuka. Pfuma inongouya. Do you know kuti vanhu vazhinji vari kuzvishayisa, vari kuzviitisa varombo nekuda kwekuti vanenge vachingogara vachirwa. Where there is peace, there the Lord will command a blessing. Muri ine rugare, Mwari vanokomanda ropafadzo. Mwari tinzwireiwo nyasha kumba kwedu. Nhasi pane mhuri dzinofanira kurangarirwa naMwari.
manga mararama mune zvakaipa for long, manga mararama mukutukana for long, manga mararama mukushaiwa rugare for long. May God favor you so that there may be peace in your family. Vana vanongoitawo zvavo, baba vanongoitawo zvavo, mai vanongoitawo zvavo. Ndakazombonzwa zvichinzi kana uchida kuona kunhu kwakaoma kudanga rembudzi. Hanzi mbudzi yechibaba ine ndebvu, mbudzi yechimai ine ndebvu, kamwana kembudzi saka vese hapana anotonga mumwe nemumwe akangoda kungonzi chakati zvikanzi neniwo ndinadzo ndebvu. Saka kana ukaona dzabuda wakutoti ndatokura, but tikatarisa muodha yaMwari tikaichedzera odha yedenga mudzimba dzedu tinorarama, favor yaMwari inoburuka. Varume idai vakadzi venyu chaizvo. Sakristu wakada kereke, vakadzi izviisei pasi pevarume venyu chaivo. Vana teererai vabereki venyu, ndiyo odha yedenga. Kana odha yacho yaburuka mumba menyu, the favor of God will locate you. Hapana chamunoronga semhuri chinoramba. But unenge wakunzwa mumwe mwana achitoti no. I'm a man. Yashaikwa odha yedenga. May the good Lord favor our families. In the mighty name of Jesus of Nazareth. Urikudzinzwa nyaya dzekunzi mwana arova amai, zvaitika zvakati. Ngazvishaikwe kudzimba dzedu. I command a blessing in each and every family that is under this roof. In the mighty name of Jesus. I pray for the order of the Holy Spirit to be in your families. In the mighty name of Jesus of Nazareth. I come against every disorder from the devil. In the name of Jesus of Nazareth. May the favor of God be in your families. Kana favor yaburuka, hapana chinoramba. Amen na amen. Noziya kuti Ruth nekuda kwekuti anga aine favor. Vana vamwene vazhinji vane jealous nevaroora vavo. Vana vamwene vazhinji anenge achiri kungoitira mwana wake jealous. Zvokuti ingadai paya pasina favor yakanga iri pana Ruth, nayo maigona kungoramba akangomubatirira kuti hazviite kuti aroorwe nemumwe murume. But Naomi ndiye anotomurongera. Anoti geza, zora, perfuma, dira tinonhuhwira. Uende kwakarara Boaz. Kana wasvika ikoko, enda nekumakumbo kwake. Unopinda ikoko. Handiziye ndamwena vari kurongera muroora nekuda kwezvakanaka zvaanenge aita. Varoora vari muno, dyarai mbeu dzakanaka kuna ana amwene venyu, nyasha dziburuke. Ukada kungoitaura yana amwene nevaroora, watodena zvinhu. Takungoitirawo heda, hatisida kuitaura, asi takungoitira vaya vasingade kuuya kuchina. Asi hatisi kuitaura zvedu. Tungopfuuro nepairi kuitira hama dzeya dzinosi nzvenga. Topfuura neko. Chaunodyara ndo chaunoguwa. What goes around comes around. Ndapedza newe. Kana uchingoda kukohwa zvakanaka zvidyare. Ruth akadyara zvakanaka zvekurangarira nekuchengeta amwene vake akazvikohwa. Most of us we pray kuti dai zvandivinga wadyarei. Unoda kukohwe. Uri muKristu mhandoi. Chaunokohwa nhasi izvozvi
izvozvi so kungonzi taakupiwa masaga ake iwe uri kuzogamuchira rechi vamwe muchagamuchira rezvidhongi zvinobaya zviya kana kuti vamwe kwenyu munoti zvibaya mahuri. May the favor of God locate you. Amongst all people, favor ngaikuburukire. Panguva dzakaoma kudai favor ngaikuburukire. Mwari vakuisire dhore kubuda naro. Panguva dzekuti mabasa ari kunetsa, Mwari ngavakupe favor yokuti uwane basa rakanaka rinobhadhara mari yakanaka. Panguva dzino dzekuti vanhu havari kushaya anomuroora, Mwari ngavakupe favor, vakupe mukomana akanaka anotya Mwari, anokuroora achagara newe upenyu hwako hwese. Panguva dzino dzekuti vana vari kunetsa, Mwari ngavakupe favor, vave nevana vakanaka, vana vanoteerera, vana vanobudirira. Favor yaMwari ngaiburukire pamusoro pako. May you stand on your feet. We just want to go before the Lord and pray for the favor of God. Igore rashe rakanaka, igore rashe renyasha, igore rashe refavor. Favor yacho ngaiuye. Ndoda kuti uidaidze manhero anhasi uti favor uya kuupenyu hwangu, favor uya kumhuri yangu, favor uya kubusiness rangu, favor murukira kubasa remurume wangu. I want you to call favor in the name of Jesus. Inenzeve favor inonzwa nezita raJesu eNazareta. Ita Mwari manhero anhasi ndilaiwe nekarekta yangu, karekta yangu ive yakanaka, inoattracta favor nezita raJesu neropa raJesu eNazareta. Pray, somebody pray. Pray. Ask God for the favor of God. The favor that qualifies the disqualified in the name of Jesus. Favor inoita kuti vakadisqualifyiwa vakanzi havakwaniswe kunge vari paungano yaIsraeri vakukwaniswa kuvapo nezita raJesu. Favor inoita kuti vanhu vawane zvigaro zvepamusoro munyika yavatorwa. Favor nezita raJesu neropa raJesu eNazareta. May the favor of God be upon me in Jesus' mighty name. Raise up your voice, start praying in the name of Jesus. Shame is not my portion in the name of Jesus. Favor come in my life. Favor uya nezita raJesu eNazareta. Yakatarabaka shika ribabababa sekandarabaka haya. Kana favor ya uya unopiwa ma-idea yokuita mari, ma-idea yokutanga business. Kana favor ya uya Mwari vanokuzarurira madoo nezita raJesu neropa raJesu eNazareta. Let the favor of God be upon you. May God of Almighty remember you this night in the name of Jesus. Yandarababa shikandarabaka. Somebody pray. Kana favor ya Mwari yauya unoconnectwa nevanhu vausati vambosangana navo vachaita kuti vakusumudzire. When the favor of God comes upon you, you will be connected to your divine helpers. When the favor of God comes upon you, you are going to be connected nevanhu vachakusumudza, nevanhu vachakuendesa kure nezita raJesu neropa raJesu eNazareta. Retetekeshaya ribakashatarabaka haya. May the favor of God go before me. May the favor of God talk on my behalf in the name of Jesus. Favor ya Mwari ngaindimiririre. Favor ya Mwari ngainditaurire nezita raJesu neropa raJesu eNazareta. Devil, you are a liar.
I pray for favor in Jesus' mighty name. Nezita ra Jesu, neropa ra Jesu eNazareta. Declare the favor of God. Nezita ra Jesu eNazareta, neropa ra Jesu. Zvakarambirwa vamwe kwauri zviri kuzobvuma nekuda kwefevha yawinayo. Vamwe vakarambirwa, but iwewe uri kuzobvumirwa because of the favor that is upon you in the name of Jesus. Zvichinzi hakuna mabasa, iwewe uri kuzoriwana because of the favor of God which is upon your life. Yes, in the name of Jesus. Rababakashaya, reterebeke shandarabakahaya, nezita ra Jesu, neropa ra Jesu eNazareta, chandinobata chese ngachiendeke. Favor, wese wandinosangana naye ngandinzwire tsitsi, ngandinzwire favor nezita ra Jesu, neropa ra Jesu eNazareta. Tiri kudaidza favor manheru anhasi nezita ra Jesu eNazareta. This last night of our revival, may the favor of God be upon you in the name of Jesus of Nazareth. Nezita ra Jesu eNazareta. Iri kuburuka favor, iri kuburuka favor. Pane chisvinu chaakuburukira mukati muupenyu hwako nekuda kwefavor nezita ra Jesu eNazareta. Vamwe muchagara dzimba dzamusina kutenga nemari yenyu nekuda kwefavor nezita ra Jesu, neropa ra Jesu eNazareta. Yakatarabakahaya, mandarabakashika. Pandinosvika pese ndinonhuhwirira favor muzita ra Jesu eNazareta. Oh my God, in the name of Jesus of Nazareth, may you be connected with your divine helpers because of the favor of God that is upon you. In the mighty name of Jesus of Nazareth. Mandarabaka shikandarabaka haya. Sanganiswa nevanhu vakakosha mukati muupenyu hwako, vachaita kuti uburirire, vachaita kuti vana vako vaende kunyika dziri kure nezita ra Jesu eNazareta. May the favor of God be upon you in Jesus' mighty name. Hallelujah. Shame is not your portion. Kurambwa is your portion. Favor is your portion. Favor is your portion tonight. Amen, amen. Kungovone ministry yakafeverwa so. Kungovone zita rinozikanwa so. Kwete nekuti ndere chirungu kana ndere chishona kana ndere chinyanja, asi because rine favor. Unoshaya kuti vakakuziya sei? Favor inotakura. Nekuda kwefavor pane vachakwira ndege dzavasina kana kumbowanira mari nadzo. Pane vachaisirwa mapemiti efavor ekuti aitaure nyaya yacho haana matsananguriro, asi chaanongoziya ndechekuti mupasipoti mangu mune pemiti yenyasha. May you receive it in Jesus' mighty name. Pandisingakwane mweya mutsvene ngaandikwanise. Pandisina kukodzera mweya mutsvene ngaandipfekedze chiremerera chekuti ndikodzere. Nzvimbo dzandisingafanire kusvika ngandisvitswe nadzo. Vamwe vari kungoyamutswa vanhu kuenda kuna America vari mushipi, kwete nechimwe chinhu, nekuchengeta vana. Amen. Kutotengerwa tiketi rekunzi munenge muchitamba nevana, indichita zvandiri kuita. Let the favor of God be upon you. Kubva nhasi usapupure zviri negative upon your life. Know that you are favored. Zvangu zvese zvinoendeka. Amen na amen. Usatye, usavhunduke, ndiri Jehovha Mwari wako, ndinewe. Vana Daniel vakafeverwa naMwari munyika yeutoro. Vana Shadrach, Meshach na Abednego nekuda kwenyasha dzaMwari
moto wakanga uchipisa unakuvapisa. Zvimwe zvichasangana nevamwe vanhu iwe hausi kuzozviona because you are favored. Uchangonzwawo nenyaya yekuti kune zviri kuitika asi hazvisvike kwauri. Mwari unokuchengeta, Mwari unokuprotecta, Mwari unokuitira zvakanaka muzita raJesu weNazareta. Haleluya. Ndoda kuti tingosumudza maoko pamberi paMwari wamasimba ose. Ndoda kuti ndikumbire Pastor Munemo vangosvika so pavanongodurura favor pamusoro pemumwe nemumwe ari pano. Kana nyange wanga usingaide takukumanikidza kuti wauya kuchechi kwedu, wakufanira kugamuchira favor iyoyo kubva nhasi nezita raJesu weNazareta. Zvemadhisinyongoro taramba, zvemadhisinyongoro taramba. Takuda favor yaMwari. The steps of the righteous man are ordered by God. God go before me. Noziya pane vamwe vanhu vanonetswa pamabhodha, vamwe vachingodarikiswa so. Mumwe haaite 2 hours, mumwe anopedza 8 hours. Asi asina chakaipa chaainacho. Zimweya iroro ngarife nezita raJesu. May the favor of God be upon you. Nyasha dzacho ndinodzinzwa. Ngadziburuke manhero anhasi. Muguta rawakagara favor yaMwari. Favor nevavakidzani vauinavo. Favor nemaworkmates ako. Favor with other students. Favor with teachers. Favor in the business world. Hallelujah. May the favor of God be upon you. Shatarabakai. Lift up your hands unto the Lord as the servant of God is going to declare the favor of God upon you in Jesus' mighty name. Baba mstara mambo Jesu weNazareta. Isaiah 64 verse number 1. That you would rend the heavens, that you would come down upon us, that the mountains will shake in your presence. Muri Mwari vanoburuka. Takati yalabaka shaka makazianda ramakautukumayanda. Baba tinoziva kuti pane vakataurirwa mashoko akaipa, pane vakagarirwa pasi vakataurirwa mashoko akaipa. Vamwe havana kana mumwe chete akambotaura mashoko akanaka pamusoro peupenyu hwavo. Asi imi Jesu, shoko renyu rinoti makagara kurudyi rwemwanakorwa wababa vari kudenga. Munotinyengeterera muchitireverera. Changamire muponesi murevereri wedu. Nezita ramambo Jesu weNazareta. Katabaya kuma shaka makazaya kautumanda. Ndiri kudzima minyama yese, ndiri kudzima zvituko zvese, ndiri kudzima mashoko akaipa akarehwa. Jehovha wehondo, ndiri kuti manhero anhasi favor ngaiburuke. Ngaiburuke kune vakarambwa, ngaiburuke kune vari kurwiswa, ngaiburuke kune vakatsikirirwa, ngaiburuke kune vanorwa vane minyama, ngaiburuke kune vanonetswa vanoita madzikirira, ngaiburuke kune vakaroiwa, ngaiburuke kune vakalimitwa. Favor buruka nezita raJesu weNazareta. Chiburuka, tanga kuloketa vanhu izvozvi, valokete vazadze nezita ramambo Jesu Nazareta. Ngavazare newe nezita ramambo Jesu. Zadza vakana mai vari pano, zadza vana baba vari pano, zadza vakomana vari pano, zara mumabhizinesi evari pano, zara mumaworkplace evari pano, zara mumamarriage evari pano, zara muzvikoro zvevari pano, zara mumaministry evari pano. Yabaka shata mahaya ramakataya bakatata mandala makaya rabakatata mayana. Madho anga akavharwa ngazaruke nefavor. Upenyu hwanga
wakasungwa ngausunungurwe nefevha. Upenyu hwanga wakarevererwa mashoko akaipa. Ita mahateketana majakatana mayandele bakashaka mahanda vabagadzirisai zvinonetsa nefevha. Vaba vari kudenga munyika ino yeutorwa, politics dzaramba. Vaba munyika ino yeutorwa, wisdom yedu zvaramba. Munyika ino yeutorwa, Mwari complexion dzedu zvaramba. Ngazvichiuya zvefevha kuti zita renyu rikudzwe. Baba, muzita ramambo Jesu weNazareta, nyaradzai matuto, dzimai mashoko, gadzirisai zvinonetsa muzita raJesu weNazareta. Amen. Tipe chipo chekuombera kuna Mwari wamasimba ose muzita raJesu weNazareta. Hallelujah. You are favored in Jesus mighty name. Hallelujah. Inzwa kuti ndakafeverwa, ndine nyasha dziri pamusoro pangu, zvangu zvese ndezvenyasha. May the good Lord bless you in Jesus mighty name. We want to take up an offering to the Lord. Tinoda kupa kuna Mwari. Uya upe uchitenda kuti Mwari wamasimba ose ndiMwari vakatendeka, hapana chavanokutorera chavasingakudzorere. Amen, amen. Uye kana wakupa ipa zvinoattracta kuti Mwari uye kuupenyu hwako. Yaunoda kukohwa ipe iyoyo. Ukangonzi munhu wega wega tora yawanga waisa, vamwe vanoramba kutora mari dzavanenge vaisa. Saka isa yekuti kana zvikanzi taakudzorerwa, unongomhanya uchinotora yako yaunenge waisa. Mwari vakuitire zvakanaka. Over to you worship team. Tichiuya nema offerings yedu, Mwari wokudenga vachitiitira zvakanaka. Ndichidzosera nguva ino nekuzara kwayo kuna mama vedu Mother Jiriji muzita raJesu.
hauna kupabata handiti. Pakaonekwa mota yakanaka vanhu vanobvunza kuti ndeyako here, asi pakaonekwa nyoka aiwa automatically ndeyako. Favor tiri kuitirwa zvakanaka pamusangano uno. Vangani vari kufarira kuparidzirwa, ngatimbobatanidzai maoko titende Mwari nekushumirwa kwakadai. Kungofarirawo mushumiri kwakutonetsa, chingofarirawo zvemushumiri manerano. Jesus. Mukasavafarira ndovafarira ndega, ndovana kutora favor yacho futi ndega. Hallelujah. Mama ndafarira paya pekuti hanzi unonzi ndiani adaita mutungamiriri wodzokera kumashure, unogara uchiitiswa nevanhu nekuti haudi kutungamira. Inangu chigaro ndochida, ndokadai ndisinaita mufundisi ndaita vice chairman. Kutonga kunonakidza komana. Yatsoro timu rese iri riri kuita zvandataura rese. Ini ndo zvandongofunga ini kwese kuchikoro kwandakaenda ndaitononamata, ndakangozvidzidzisa kuti pandotanga gore ndonamata kuti Mwari ndoda kuita prefect. Ukaita prefect ndogara patebhuru ine nyama dzakati wandei, vakamboenda boarding vanozvinzwisisa. Maprefect aidya pawo ega pane nyama yakati wandei, ndaipafarira. Ndotsaka ndakaita prefect. Kwese kwandaienda ndaingonoita mutungamiriri because ndagara naziva kuti zvinonaka zvinowanikwa kumusoro. Mama ndarifarira iroro. Uri kupraise team so unenge uchikuona mata kuti uyu akatransfer. Ndakamboti kubhodhi umwe musi, vakomana takambotizwa nevanhu zvikaenda baba makanda, ini mufundisi munamato wangu wakapindurwa kuti ndigarewo mudare munomu kune vaifana. Mufundisi ari kuti ndatizwa nevanhu makanda ari kuti ngavaende tigare ipapo. Saka mabhodhi members kuno anotonyengetera kuti chibayai magarisa tipindo ipapo. Asi kunyange wakaenda usina favor, zita rako rinokanganikwa. Musi unonzi ngatitsvagei anopinda apa, ndo musi unoita mufundisi chadzibira kukanganwa kuti wakambomwa koko yako. Favor, vangani vari kufara. Inini I'm blessed, overwhelmingly blessed. Mangwana makuseni nenguva dza9 handisi yangu kuti anointing inenge ri double eresha yaita mudhara vati surprise tangozoona vavepo mufundisi wamufundisi. Ndetisimkai vanhu vakuone handinozoti ava ndokufundiswa. Munogona kungomira ineni padhuze. Ava ndomufundisi wevafundisi venyu pamwe chete namama. Mamuona mudhara wacho akangwarira kufanana nemwana wake. Muzita raJesu Baba tinokudai, Mwari ngavakuropafadzei, varambe vachidaro. God bless you. Mwari ngavatiitire zvakanaka mangwana nenguva dza9 8:30 ngavave pano. Unogona kushaya pekugara, wobva wagara kumashure uko instead kungogarawo padhuze paunoonekwa nemushumiri. Taitirwa zvakanaka nhasi. Sekuru hanzvadzi yambuya mutambisi iri pano, Sekuru Mawire. Just stand up, we want to greet you all the way from Botswana. Mwari vachitiitira zvakanaka. He is almost a professor. Vakawanda pano, chingochinjai mungojoina vamwe mupindire pano. Mwari vachitiitira zvakanaka. Ndiri kufara nekushumirwa kwakanaka. Vese vasina transport nevane access transport, Baba Moyo varipo. Simukidzai ruoko Baba Moyo, vanonomira apo pakagara Baba namai Magwenzi. Apo Baba namai Magwenzi simudzai maoko, ndo panenge paina Baba Moyo. Vane mota dzisina kuzara nevasina transport, hande ipapo tinobatsirika. Varonga nemaseo group leaders, let's stick to our arrangement. Mota yako yauye nayo, tibatsirewo itakure vanhu. Unogona kunge uchine iya inobuda chiutsi, takura vanhu. Mwari vatibatsire tichinje zvenyasha kwete zvesalari. Mwari verugare vachitigonera.
haleluya. Regai tendere vafundisi vangu pamwe chete nababa namai Masuka namai mufundisi vachibuda, Mwari verugare vachitiitira zvakanaka muzita raJesu. Oh Baba Vusoa, oh Vusoa, umsebenza. Sithi tshela umoya, tshela umoya, phezu kwabathwana bakho. Oh Baba Vusoa, oh Vusoa, umsebenza. Tell me, let's Baba Twana Bako. Oh Baba Fusoa, Fusoa, Fusoa. Siti telumoya, Kana muchidanzwa kawanda mangwana mukurumidze kuuya, tasununguka hande kudzimba. Mwari vatitire. Come on, everybody, get your feet happy. Let's go. Come on.